Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. If you have been looking for a car to buy, then please uyai kuinbox kwangu, nekuti kuinbox kwangu aiwa kune dzimwe motikari dzandiinadzo, motikari manyama. So kana kuri kunzi you are looking for a car to buy, please come to my inbox so that I can give you the prices. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe, kunze uko vanhu havasi kurara. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu, hanzi, "Makadii zvenyu mukoma Nashe? Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Pari zvino zvangu handiko kuZimbabwe, ndiri kurarama zvangu ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, but I am permanently based zvangu kuZimbabwe. Ndinongotiwo pano nepapo kana ndambofungawo kuti ndinge ndichitiza zvinhu zvangu, ndo pandinobva ndazouya kuno kuUK kwandinomboraramira ndiri, so that I can get a little bit of rest and comfort, because the moment that I step my foot back in Zim, ndinobva ndashaya kana zororo nekuda kwezvinhu zvangu izvozvo zvandiinazvo, izvo zvandakazvitsvakira ndoga. Regai nditange kutaura about our family history. Ndakakurira mumhuri yekuti vabereki vangu vaiva vanhu vainge vachinamata, but kana tichiti vabereki vangu vainge vachinamata, no, they were just good at pretending. And to even think, mukoma, kuti kune vanhu vaitouya vachitoita gather around at our home, because pamba pedu ndo painge patori neone of the churches. Ndingangoti pamba pedu ndo painge patori neone of the branches, ndisingadi zvangu kuti ndinge ndichitaura zita rechechi yacho iyoyo, but pamba pedu kubva tichitongokura ndo painge pachitozivikanwa kuti ndo paiva neone of the branches. And baba vangu vaiparticipata sei muchechi macho imomo. Kunyange baba vangu vachizoshayika, vakatoita zvekutovigwa nechechi, but vanhu vainge vasingatozivi kuti nguva iya yekuti kana kuri kunzi chechi inenge yapera, madoors egarage iro ratainge tichishandisa as the church, because baba vainge vakatovaka a sort of a big garage iyo yaizopota ichiconvertewa into the church kana iri Sunday or if there is any need for a church service. But madoors iwawo aizoti kana avharwa, baba vangu ndo pavaizotanga kuita zvinhu zvavo izvo zvavainge vachiita. The first time that I came across this thing ndezvekuti ndakangokaruka ndapinda mubedroom mababa vangu. This was after baba namama vainge vabuda, vainge vamboenda kumashops ekwaZindoga. Saka pandakasara ndichinopinda mubedroom mababa, ndo pandakabva ndaona kuti pafloor painge pakawaridzwa umwe mucheka uyo wainge wakaita wered. Mucheka uyu, mukoma, wainge uine macandles matatu. Macandles awa ainge akaiswa kumacorners emucheka iwowu, but ainge ari matatu, as if macandles awa ainge akagadzirwa triangle mumhepo. Macandles awa ainge achibaka. Then chakazondinetsa ndechekuti ndakati ndakatarisa kudaro, mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti pakati pemucheka iwowo pakabva pazotanga kunyuka mari idzo dzandainge ndisingazivi kuti mari idzodzo dzainge dzichibva kupi, but mari idzi dzainge dziri ma100 Zim dollars, nguva iya yekuti mari yemuZim yainge ichiri kushanda. Saka jira iri, mukoma, raiita sekunge iro rainge riri mumvura, because the way that it was moving, raiita sekunge rainge riri pamusoro pemvura. Then ma100 Zim dollars aya ndo ainge achingonyuka achiita sekunge ainge achibva mumvura, but aiti kana ava pamusoro pejira riya, then ma100 bills aya aibva azooma, but aitanga akanyorova obva azongooma instantly. Zvinhu izvi zvakandivhundutsa. Ndakati ndakamira mubedroom revabereki vangu, ndo pandakabva ndazongonzwa imwe mhepo iyo yainge ichivhuvhuta. Izwi rababa vangu rakabva rataura riri mukati memhepo iyo yainge ichivhuvhuta, ndokubva razoti kwandiri, "Usavhunduka mwanangu kana kurohwa nehana. Chandiri kuda kuita ndechekuti chivhara door utimirire mubedroom imomo, nekuda kwekuti Inini naamai vako tatoona zvose izvo zvawasangana nazvo mubedroom ende usavhunduka nekuti patiri kudzoka hatisi kuzokurova kana kuita sei. Tichakuudza kuti zvose izvo zvawasangana nazvo zvinorevei. Mukoma ndakabva ndagara pasi ndakangotarisa mari iya yainge ichinyuka ichibuda muzasi memucheka uyo wainge wakawaridzwa pafloor. Mucheka wainge uri wered. Mucheka uyo wainge uchiita sekunge wainge wakawaridzwa pamusoro pemvura nekuda kwemamuvhiro acho awainge uchiita, waiita sekunge wainge uri pamusoro pemvura. Ndakangomira paya mukoma ndichingotarisa mari iya. Mari iya mukoma yaiti kana yawanda yaibva yazoiswa mumabundles mumabundles, asi ruoko urwo rwainge rwuchizotora mari iya ichirwuyisa mumabundles mabundles handina kana kugara ndamboruona. Then ndakati ndakangomira kudaro ndopandakabva ndazoona kuti mucheka uya wakabva wazongodisappear nemari yacho mukoma yakabva yazodisappear. Kusaziva kuti mari iyoyo yainge yakazoenda kupi. Ndakangoramba ndakagara muya mukoma, asi ndainge ndichinzwa kuti hana yangu yainge ichirova. Asi kubva zvandainge ndakataura nababa vangu, kunyangwe pfungwa dziya dzekuti ndinge ndichibuda mubedroom muya nekutya kwezvose izvo zvandainge ndasangana nazvo, handina kana kuzombogara ndapindwa nepfungwa dzacho idzodzo. Ndakangoramba ndakangomirira vabereki vangu semaudzirwo acho awo andainge ndaitwa nababa vangu. Pasina kana nguva baba naamai vakabva vadzoka, zvekuti baba vakatosiya motikari yavo ichitori kutotinhira panze, because baba vangu vaiva neimwe Cressida iyo yainge iine booster, zvekutoti munhu wose aitoti Cressida iyoyo yababa vangu kana ichiri kure waitoinzwa kuti iyo mota iyo ndeyababa vangu. Munharaunda imomo matainge tichigara, baba vangu ndo vega vainge vaine Cressida yainge yakadaro. Vakatoisiya isina kana kumbodzimwa engine, ndokubva vamhanya baba naamai vachiuya kubedroom. Vakati vachinopinda mubedroom ndokubva vatanga kutaura neni, asi vachitaura neni vaiita zvekutaura neni nemutupo wangu. Baba vakabva vati kwandiri, mwanangu, zvose izvi zvawaona ndo zvacho zvinototiiraramisa. Ivo baba vakabva vati, kunyange zvako uchiona ndiine matrucks, because ivo baba vangu vainge vaine matrucks but vainge vasina magonyeti, vaiva nemamwe matipa aya ainge achinzi maToyota Tipa ekudhara aya ainge ari malong nose. Baba vangu vainge vaine maToyota Tipa iwawo ekudhara ainge akati wandei, saka matipa awa aiwanzokunosenga jecha. Then vaiva nerimwe zvekare iro ravaiwanzokushandisa vachiita zvekurihaisa kana kuri kunzi kune vanhu vanenge vachida kutakura zvinhu, but nguva zhinji baba vangu vainge vachingoita zvekute asi nguva zhinji baba vangu vainge vachingoita zvekutengesa river sand nerimwe jecha riya rekuvakisa. Baba vakabva vati, matrucks angu ose awa aunoona, it is only a way yekungoti vanhu vasazonyumwa kuti mari dzangu dzinobva kupi. Asi nguva zhinji baba vakabva vati matrucks iwawo anongoita loss, ende sezvaunoona kuti dzimwe nguva matrucks awa anongogara akapakwa asina kana basa raanenge achiita, asi sezvo ndiri munhu wekuti ndine matrucks akati wandei, vanhu vanongozviudza kuti mari dzangu dzinongobva pamatrucks iwawo. Asi sezvawaona mwanangu, mari dzangu ndo padzinobva. Pamucheka mutsvuku uyu wawaona ndo panobva mari iyo inokwanisa kuti iwewe nevanin'ina vako mukwanise kuti munge muchiendawo kuzvikoro, zvikoro zvemhando yepamusoro, because inini nevanin'ina vangu vose tainge tichienda kumaboarding school, not wanting to mention the names of the school that we went to, but zvikoro zvose zvatakadzidza inini nevanin'ina vangu, they are A schools. Zvadaro vabereki vangu vakabva vazotanga kundiudza kuti ivo vainge vakatora sei zvinhu izvi. Asi baba vakabva vati kuita kwavainge vakaita mhiko idzi, vainge vakaudzwa kuti kana vava kusada zvinhu izvi vaifanira kuti vange vachizozvidzosera zvinhu izvozvo kune munhu uyo ainge akavapa. Asi ivo baba vachitaura vainge vachiti munhu uyo akavapa zvinhu izvi ainge ambori muroja wavo nekuti pamba pedu painge paine malodges akawandisisa. Vakabva vati vaiva neumwe muloja uyo akambouya akagara pamba pedu ndiye akabva azovapa zvinhu izvi. Asi mapiro acho aainge akavapa zvinhu izvi ainge ari ekuti vange vachikwanisa kuwana macustomers asi mushure mekunge vatanga kungoona dzimwe mari idzo dzavainge vasinganzwisisi ndopavakabva vazoudzwa kuti vainge vakapiwa umwe mushonga hanzi unonzi casting money asi mushonga uyu hanzi vaikwanisa kuzoudzosera kana kuri kunzi vanenge vava kusauda. Baba vangu vachizonoshaika vainge vadzosera zvinhu izvozvo. Iniwo mukoma ndichinokura semunhuwo wekuti ndainge ndakambosangana neshura rakadaro ndaiti kunyangwe ndikanzwa panonzi apa panorombeswa ndainge ndisingamborohwi nehana ndainge ndava kutoda kutoti ndinge ndichiromba because I saw kuti izvo zvekuita mabusinesses uchizviudza kuti you can work very hard hazvina kana kwazvaikwanisa kukusvitsa asi izvo zvekuita quick money ndo zvaikwanisa kuti zvinge zvichikupa mari nekukasika. Ndakaramba ndichingofamba mukoma ndichishandisa dzimwe mari idzo dzandainge ndakasiirwa nevabereki vangu sezvo ndainge ndiri inini first born ndini ndainge ndakanzi ndaifanira kusara ndichimaneja mabusinesses amudhara asi sezvo mabusinesses amudhara aiva mabusiness ainge akabatwa nemishonga yawo baba vakati vachingonoshaika Amai vakabva varetire vakati zvekugara mutown vainge vava kusada ndokubva vazotisiyira imba ivo amai ndokubva vazoenda vakanogara zvavo kumusha. Saka ndini ndakazosara ndava kumanager mari dzemaloja zvekare ndichimanager mari idzo dzainge dzichibva kumatrucks but deep down zvangu ndainge ndichiziva kuti Zvinhu izvo zvatainge takasiirwa nababa especially kumatrucks uko hakuna kana chainge chichizobuda because baba vainge vakandiudza kuti this was sort of a front hakuna kana mari yakawanda yainge ichimbobva ikoko. Ndakati zvino ndatanga kunetsana nevamwe vehukama because ivo vaifungidzira kuti Mazimari ose awo ainge aina baba vangu ainge achibva kumatrucks ikoko. Ndakabva ndangoramwa ndokubva ndati kune vamwe bamunini, imimi bamunini kana muchifungidzira kuti ndiri kudya mari dzose idzo dziri kubva kumatrucks emajecha imimi chiuyai mukwanise kurana matrucks acho iwawo. Ndokuzobroka kwakazoita makambani ababa vangu. Inini ndikabva ndazotanga kuzviitira zvangu. Mukoma pandakatanga kuzviitira zvanguwo ndainge ndichifambawo nekusaidi ndichienda kune n'anga dzakasiyana siyana. Dzamara ndazosangana neimwe n'anga iyo yakandiudza kuti yainge ichida kundipinza muhari. Mushure mekunge yandipinza muhari hanzi ndopandaizotanga kuita mari. Zihari iri panguva yacho iyoyo yandakaenda pamusha ipapo pamusha pen'anga iyoyo hari yacho yaigara yakakomberedzwa nemazimbe emoto ende vaiti zviya kana mazimbe aya emoto asvika pekuti anenge apora vaibva vaenda vobva vanotora mazimbe emoto pane umwe moto uyo waigara uchingopfuta uripo pamusha pen'anga iyoyo kusazoziva now kuti zvinhu izvi zvichiri kuitika here because last time that I checked n'anga iyi yakazofa ikabva yazosiira zvinhu zvose mumaoko evana vayo asi panguva yacho iyoyo pandakaenda kunoromba n'anga yacho payainge ichiri penyu ndo zvainge zvichiitika zihari iri mukoma rainge rakakura I don't know if you know there are this pot of flowers Aya anenge ari mazihombe hombe ndozvainge zvakaita zihari racho iroro saka waifanira kuti unge uchipinda muhari imomo usina chawainge wakapfeka saka the steam iyo yainge ichibuda muhari imomo hanzi ndo yainge ichizokusimbisa the moment yaunenge uchidikitira hanzi ndo part of the process yekutanga kuromba mukoma it was not an easy thing because ndakati ndichinopinda muhari muya ndakabva ndanzwa kuti mainge muchipisa asi ndakashingirira ndokubva ndazopedza mhiko idzodzo ndakati ndapedza mhiko idzodzo ndokubva ndazopiwa dzimwe mhiko idzo dzandakaudzwa hanzi inini handifanire kuti ndinge ndichirara mumba mangu after ndazotenga imba yangu handaifanira kuti ndinge ndichizorara muimba iyo yandinenge ndatenga because in one of the rooms ndo yandakabva ndazosarudzira kuti ndo mumba umo munogara zvinhu zvacho zva zvandakapiwa, because ndakapiwa rimwe bakatwa. Munoona mapanga aya ekuti unorivhura uchirivhara. Saka ndakapiwa bakatwa iroro. Bakatwa iri rakadhizainwa, rine micheka yakasiyana-siyana, asi micheka yakawanda pabakatwa iroro micheka yered. Saka banga iri, zvandinoita ndezvekuti ndikaona sekunge ndinenge ndisingaiti mari mumabhizinesis angu awo andiinawo, ndinovhura bakatwa riya. Then kana ndarivhura, ndinoita sekunge ndiri kucheka cheka mumhepo. Kana ndapedza kucheka cheka mumhepo, bakatwa riya rinobva razozara ropa, zvekuti micheka yose iyo yakadhizainwa yakasungirirwa pabakatwa iroro, unotoona kuti inenge yanyorova, yaita kuzara ropa. Saka ndakaudzwa kuti handifanire kuti ndinge ndichirara mumba imomo iyo inogara bakatwa iroro randinopota ndichishandisa pamhiko idzo, iro randinopota ndichishandisa kana ndaona sekunge mabhizinesis angu anenge asiri kuita mari. Ende mukoma, ndakabva ndanzi handitendedzwi zvekare kuti ndinge ndichivaka imwe imba apart from that imba iyo yandakavaka nemari yandakatanga kuwana paurombwa hwangu uhwo hwandakaita. Zvandinotoita, mukoma, ndezvekuti nguva zhinji ndinopaka just outside of my house, ndobva ndarara zvangu, kutorara chaiko. Ende ndatojaira. Mazuva ekutanga zvakatanga zvichindiremera kurara mumotikari, asi now I am so used, I feel so comfortable. Sometimes zvandinoita ndezvekuti I can drive kana ndisinganzwi hope. I just drive around. Ndinongotanga kungoita rimwe rwendo rwandinenge ndisitomborina kana basa naro, as in kana ndikafunga kuti, "Ah, regai ndimbodhiraivha ndakananga kwaMutare," all of these things ndinenge ndichingozviitira kuti ndingorara zvangu ndichingodhiraivha. Then when tomorrow comes, ndo pandinozongotsvaka hangu pekuti ndinge ndichizorora, asi handitendedzwe kuti ndinge ndichibatirwa nehope ndiri muimba iyoyo yandakavaka ndichishandisa mari idzi dzeurombwa. Kana ndaona kuti, ah, manje ndaneta, what I do, it's either ndinobva ndaenda zvangu kuvacation. Mostly I enjoy kuenda kuvacation kuDurban kana kuti kuCape Town, and sometimes when I feel like, ndo pandinobva ndazouya zvangu kuno kwandiri pari zvino kuUK, so that ndinge ndichizomborohwa nemhepo, because the moment that I step my foot again in Zim, hondo dzangu dzose dzinobva dzatanga. Zvose izvi zvandinoita, mukoma, hakuna kana anombozviziva. I act as if ndiri munhu asingafariri vanhu vedzinza rekwake. Once I bring them into the fold, then they would see and suspect kuti zvandinoita zvacho zviri very suspicious. How will you explain the situation iyo yekuti unorara mumotikari? And every time that I purchase a new car, I make sure kuti ndinotenga motikari that has a lot of space, ndichiitira kuti kana ndava kuda kurara, kana dziri nhau dzekuti kana ndichida bonde, what I do ndizvozvo zvekuti ndinongotenga vasikana vaya vanoita zvekutengesa bonde, tobva tangoitira bonde mumotikari. Kana tapedza, tinenge tatopedza. Ei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu avo. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Zvimwe zvacho zviri kuitika mukati mekurarama zvinongotyisa. Vanhu havasi kurara kunze uko. Hey, please let us try to speak with him in the comment section.